Tera. Saboti play. Kune bora, keda overload kune bora. Rwanda. Tatira bora, ndaku bora ndo. Isina bora, tungu kutumana akawanda kune bora ndi. Vamwe tungu sari tatakasheka. Ma defenders amuchaoneki kumavili. Ngokuwana mangani. Defender iyi, well done. Vaenda nawo ishu. Ndakuona kacheni. Urupa sira munhu bora. Kuku ya opponent ndo. Uramba kanyarara. Undore wazo, atiro waumutuka. Mutaro zoti menoni. Men kami handizwe munaziye bora message gentlemen. Pamwe ko message bora rikuya. Andika areka tena. Ipa ningi. Menoni andika mukatambora makanyarara hapana. Right, Amuria Zimbabwe. Kune vachiri kuti bata nhasi tirimo munhandare mati munonzi chimuno mukochi sports over mu sports over kuma OTS tiri kuona chikwata che Seed Velos chiri kutora gadziriro yemhando yepamusoro apo wari kuenda iwo kutournament iri kutambwa nezvikwata 16 zvinenge zvichitatsurana asi mukutsanangura mukutaura kwakochi wari kutaura kuti pawakamboita zvakare tournament chikwata che Seed Velos ndo chakando takura mukombe kutaura kuti nanhasi mukombe uchiri mumaoko Seed Velos. Saka toda kunzwa kuti patiri kuenda zvakare ku tournament iyoyi mukombe uri kudzokera here ku Seed Velos kana kuti zvakamira sei kochi makadi? Tinofara hedu muchifara boss. Tinofara hedu ndiri kuona muri kutora gadziriro yemhando yepamusoro nevakomana ve Seed Velos. Chokwadi ichocho. Right, maanda chiyaya? Maanda 15. Maanda 15. Right, chitiudzai mimi sakochi kuti zvakamira sei nhasi? Right, program yedu yanhasi tiri kunyanya kudhila todogadzira team yedu toda kufinalize first 20 players dziri kudiwa patournament ndo dzita kutry kuselect zuva ranhasi mangwana totoannounce totogadzira totorowa 1 totodambura 1. Alright, saka hana yenya isi kurowa here coach? Hana isi kurowa kana handisi kuti. Right, ngatitarisei isisu taenda kumakwikwi taenda kumafinal kwedu muri kutarisira chii? Isu tiri kutarisira kuenda all the way asi chinangwa chedu kuda kuti toda kubuda ma group stages tiri pa number 1. Okay. Then tochizotora every game as it comes. Team yese tatarisana nayo toona kuti toronga strategy ipi kuti tidarike tiende kumberi. Asi tarisira yedu kupinda final totora chimuti todzoka nechimuti. Alright. Right, aiwa ndinotenda coach nekutaura kwakanaka. Right, ndiri kuona imimi muri kuita chinhu chakanaka, muri kutraina wapfana muchiwadzidzisa bhora kuti wazonge vari watambi wenhabvu vemangwana. Ndo watinenge takuzoona mangwana vakutamba ningane mukurumbira. Muri kuritorawo sei basa rakarema sei iri kutanga kuguruma mwana kubva pakuti 1 kusvika akuzonzi mutambi webhora? Ibasa rakakura chairo. Ibasa rakakura because mwana anoya asikazivi nekutsika kana bhora asi tongosangana nemachallenges kuti mwana ari kuzongotorwa for nothing nekuti tisina security. Vana vamwe hatina kuisa online nenyaya yekushaya vamwe macontracts nawo hatisati taanawo because hatina vanotibatsira palogistics panyaya idzodzo. Uye dzimwe nguva ndo totosiya mabasa tichitouya kutoita izvi asi handi kuti zviri kutiitisa mari ingori love yekungoti vana vabudewo mumadrugs tione kubatsirawo vana asi handi kuti zviri kutiitisa something saka taikumbirawo rubatsiro kune vari kunzoko vanogona kutibatsirawo. Alright, zvikwanisiro zvamungadai muri kuda imimi sechikwata sakochi weSeed Velos zvakafanana nezvipi? Maballs ndo chinhu chakanyanya kukosha. Makits, training kits, mabibs, mauniforms, tozongoti netransport yekuti tiende kumawe ndio imwe challenge yakanyanya. Nemari nefunding pamareferees tobhadhara mareferees tichitamba majunior leagues games nemarefreshments kuvana nemaintenance yeground because muchingoonawo magrounds edu ashata mazuvano. Ndo zvimwe zvotosangana matambudziko etosangana nawo. Alright, aiwa ndinotenda zvikuru coach. So namba dzefoni munokwanisa kunge muchidziziva here nemusoro wanoda kuzokubataiwo pane zvavanenge vanoda kutaura nemi? Right, namba dzefoni dzangu dzinoti 0782 349 703. Then team manager vedu dzinoti 077 66 17
498. Alright. Ndo dzati manager wedu. Alright, aiwa ndinotenda coach nekutaura kwakanaka. Ndofunga muri yeZimbabwe muri kuzvinzwa zviri kutaurwa nakochi wedu. Vari kutaura iwo kuti tinotanga nemwana kubva pa1 kuti atsike bhora azive kuti bhora rinorohwa na left, rinorohwa na right, rinotsikwa sei, rinomwitswa sei. Asi kana tichinge tazoguruma vana, wari kuzongotorwa ungozongonzwa kuti mwana akutotambira kuchikwata chakati, asi isisu wacho hapana chatiri kuzovana. Ndo rimwe dambudziko ravari kusangana naro. Zvakare nemamwe matambudziko ekuti vanenge vachidawo zvikwanisiro zvekuti vanga pawo kuvana, because muri kuona vana izvozvi kana wapichinga wabva kutamba, wapedza kutamba wachadawo kumwirawo mvura inotonhorera, wachadawo kuzomwirawo zvinhu zvakaita semadhiringi. Saka ndo mamwe machallenji avari kusangana nawo. Saizvozvi wachindotora gadziriro yetonamendi yavainayo, panenge paine chikafu chinenge chichidiwa, because vana vanenge vari kumacamping, handitika vana vanenge vari kumacamping, kunenge kuchidiwa something zvekuti vana vange vachidya vari ikoko. Asi matambudziko avari kusangana nawo. Zvakare vatsanangura vakati isusu patiri kuita zvinhu izvi hakusi kuitira kuti tiri kuwana nazvo mari, but ishuwiro nemwoyo yekuti honai vana vedu mazuva ano vana vakaramba vakagara vari kudzimba, vamwe vari kuzomwa madrugs, vamwe vari mutoriro, something like that, zvakasiyana siyana. Saka vari kutoedzawo kuburitsa vana kubva mune zvakaipa wachiwaisa mune zvakanaka. Saka ini ndichitaurawo zvangu ndakazvimiririra, ndinoona kunge fanika zvakakosha muri yeZimbabwe kuti tisapote timu iyi zvine mutsindo zvemhando yepamusoro. Ende kochi vedu ngativatsigirei pane zvavari kuita. Regai timbonzwe kune vakomana vacho vanenge vachisunda bhora vari munhandare, tinzwe kuti vari kuti kudii. Ini ndinozibeka Mpariani. Alright, uri chii, titsanangudzire tinzwe kuti wakamira sei zuva ranhasi? Inini ndakamira nchiti ndinokurudzira apfana angu, ndiri captain welast tournament yeamaihondo. Tisitaka chitora chimukombe, ndingoti apfana angu ngachidzoke futi mugeto, achifanira kutoenda, ngatifambe nesimba, ende ngatitrustane. Ngatinamate pese petinonga tiri, tinosangana nezvakasiyana siyana. Ndozendosigira apfana angu kuti ngatidzose chimukombe. Ndinonzi David Nderere. Alright, zvakamira sei? Unotambira chikwata cheCity Velos? Ndinotambira City Velos, ndo pandakangotangira kutamba bhora ndikakurira pano kusvika nhasi. Alright, saka izvozvi takatarisana netournament iyi uri kuti kudii? Tournament tudongotamba sematambiro atakaita last time. Kusvika titore mukombe ndo zvatudongoita this year. Alright, saka iwewe ndiri kuona uri mufana wechidiki uchiri kukura, uri kutarisira chii izvozvi? Uri kutarisira kuzosvika kupi panyaya yekutamba bhora? Ndinotarisira kusvika mberi nebhora nekukurudzira umwe wangu titambe zvakanaka. Alright, unotamba namba ani iwewe? Ndinotamba namba 11. Mutambo webhora wakanaka. Ndiri kutovatemba vakomana vangu veCity Velos kuti warambe nekapu yawakatora last year. Handisi kuda kuti wabvutirwe, kuda kuti washinge chaizvo. Ndosaka muri kundiona ndiri panapa sagogo wavo, ndinonzi Gogo Gurure. Ndiri kuda kuvataura kuti vakomana, dzidzai kusvika pageti nekumaka, musape vanhu mukana wekuti waite mafree header muchigoeswa. Rambai negeti renyu. Ini ndinonzi Mai Simba Simango. Alright mama, ndaona panapa wana vari munhandare, vana vachitamba bhora panapa. Mune mwana arimo here muchikwata ichi? Ndine mwana arimo anotamba bhora. Alright, saka imimi mama muri kumba muri kutsigira sei mwana wenyu kuti anga achitambawo bhora? Ndinotomukurudzira kuti auye kutraining. Zvakare ndinouyawo ndichisapota pavanotamba. Kazhinji mawei ndinokwanisa kutadza kuenda, asi kazhinji kana vari home ndinotoya ndichikurudzira kuti vatambe bhora. Alright. Aiwa, tinotenda mama. Imimi makazviona sei kuti mwana wenyu anotamba bhora? Maizviziva here kuti mwana wenyu ane chipo chekutamba bhora? Ndaiona achitamba murodhi nevamwe. Pekutanga ndandisingazvifariri, ndichiti ndo zvino zvinokonzeresa kuti uite musikanzwa waenda kubhora. Saka ndakazongoona kuti ndiri kutsikirira mwana aine chipo chebhora achida bhora, regai nditi aende kubhora. Alright. Aiwa, tinotenda mama nekutsigira kwakadaro. Ngatitarisei imimi kochi paakauya achitaura kuti tiri kutamba nemwana wenyu kana tikudana nemwana wenyu kuti tinge tichizotambawo naye tichitrainawo naye, makazvitambirawo sei samai vemwana? Aiwa, ndakafara chose, ndikataurira nakochi ndikati kunyangwe dai paine chashata, kunaka kwazvo zvese ngatifambidzane semubereki wemwana. Ndakazvitambira ndikafara, ndikati kuona kana dai akanetsa kubhora tiudzei
tichifambidzane tichitaurirana mwana uri kunetsa pakati mwana uri kudai. Alright. Aiwa tinotenda mama. Saka so ndoda kuti muudze vanhu vari kukuona nhasi nevari kumba kuti zvakanakirei kuti munge muchicherechedza chipo chemwana. Zvakanakira kuti pamwe pacho unorambidza mwana kuenda kubhora. Chiri chipo chake chinozomuraramisa upenyu. Isusu hedu sevanhu vatema tine dambudziko rekuti tinongoti mwana ngaafokase mumabhuku. Pamwe nemumabhuku handipo pane talent yemwana. Saka ukakwanisa kukurudzira mwana kuti aende kubhora, unokwanisa kubudirira nebhora. Zvinobatsira kuti mumarokesheni metiri kugara umu vana vari kupera nemadrugs. Saka akawana nguva ari panhandare achitamba bhora unopfuurwa nezvimwe zvinhu zvakawanda. Ndinoitwa Mai Jedhuthani Jakachira. Alright, ndinotenda mama. Nhasi tiri kuona isisu tine chikwata cheCity Velos chiri muno munhandare. Mune mwana waanotamba bhora here kuchikwata ichi? Hongu ndine mwana Jedhuthani Jakachira anotambira City Velos. Alright mama. Saka pandikuda kunzwa mama ndepekuti inini makazvitambirawo sei kuti mwana wenyu anotamba bhora uye zvakare munomutsigirawo sei? Inini ndakanzwa kuzvitambira zvakanyanya kuti mwana wangu ave anotamba bhora. Nekuti ndakaona kuti panguva yanga asati atamba bhora mwana wangu anga ane dambudziko rekuti anga akuswera mulokesheni akutoita musikanzwa. Asi paakazotanga kufarira kuuya kuzotamba bhora ndiri kuona kuti upenyu hwake hwatochinja. Nekuti nguva yese akabva kuchikoro anofarira kuuya kutraining wenga achidzidziswa zvakanaka nakochi. Ende pandakabatsana nakochi vakamudzidzisa zvekare kuti anokwanisa kutosiya aitawo kundibetsera zvimwe zvinhu zvimabasa zvekumba ozokwanisa kuuya kuzotrena bhora. Saka zvinhu zvakandikurudzira zvakanyanya nemhaka yekuti kochi vanenge vachivadzidzisa kuti vave vana vane unhu hwakanaka. Ende zvinoita kuti asazoitawo zvemadrugs nezvemusikanzwa yekuba iyi nekuswera kana kunyepa zvese zvakangosiyana siyana. Saka zviri kubatsira mwana wangu zvakanyanya nekuti anotenga aina kochi kura kuti atori mumwe mubereki wanenge ainaye wanenge achibatsirana naye kuti upenyu hwake huve hunoshanduka. Okay, mashoko endoda kungotaura ndekukurudzira vana vedu kuti vasatya bhora. Ngavatoenda vanopedza bhora because titori mashasha. Alright.